Let's talk about this. Did you know makamuchiziva here kuti varume vazhinji vanotya kutsvuka than kuda kutsvuka kwevanhukadzi? This is why you see most ladies vari kubleacha. They discovered a weapon, a secret of mass destruction. Once mukadzi angotsuka chete haachaapproachiki. Once mukadzi angotsuka chete waakumooshipa. But only men like Knox who have cracked the code. Only men like Knox and me, of course, we did crack the code. We find out that it's not all about kutsuka. There is more. We need more out of a woman. This is why you find out that munhu anozonosvitagira chembere yake. What? Why? Because ayatsoona kuti chinonzi mukadzi chiri mumunhu uyu. Kana usati wambodhila nevakadzi kai, kana usati wamboyanzodhila navo nyayo chaiyo kusvika pamalevel atakadhila nawo inini naNox, unenge uchivhunduka so uchibvunda ukaona mukadzi mutsvuku. I still remember this other year, makore angu andakahura chaiwo paEpworth apo. Pane mwana wandakamhanya naye, I cannot mention names. Mwana anga akatsvuka iyi. Ndikabvunga kuti asi ndovakadzi vemuAfrican movement aisa makeup yake so. Nonguva yebota yakwana. Ndakorokoza, ndablinga, ndabilivisa mwana. Let me tell you something. Actually, vanhu vatsvukiwa, especially vakadzi, vari very, very insecure. But they are also very, very dangerous because they know kuti newo you are afraid. So this is what happened. Yasvika nguva yebota paya. Pakunoti poche kupinda kudaiwo. Mugodhi wokwaniwa. Kuita kunge ndiri zama. Ndakatozodedzera tambo kuti yai kuti ndibude imomo. Ndanyura amai we ndanyura. So nyaya iripo ndeyekudayo. Vakadzi vakarealize kuti varume vanda vakadzi vatsvuku. Ndobva vatanga kuita sei? Kubleacha. Kwadatarisa confidence yemukadzi mutsvuku dzakasiyana neconfidence nemukadzi mutema. Mukadzi mutsvuku ane overconfidence or ari overconfident. Mukadzi mutema ari insecure, but to tell you the truth, munhu anofana kunge atori insecure. Kana munhu atori insecure mukadzi akableacha, akanga ari mutema ndobva abva achinja ndobva atsvuka. Those type of women are insecure, but they are the most dangerous women because they are fakes. They are pretending. Ndo anonzi wolves under sheep's skin. Vanozviziva kuti anytime chikangobvunduka ndikabatwa chete zvadhakwa. This is why you see kuti murume andane mukadzi mutsvuku, mukadzi agopengesana naye omusiya. We have a lot of examples of vakadzi vatsvuku vakasiyiwa muZimbabwe. Vakadzi vakanaka vane beauty kumeso vakasiyiwa muZimbabwe, and you wonder what was going on or what happened. So I would love to salute those men. Vakaita zvinhu zvekuramba vakadzi vatsvuku na kurambana kana kusiya marelationships ana vakadzi vatsvuku, because you realize in life kuti une zvinhu zvauda kuaccomplish. And this vehicle yakatsvuka ika is not ready or is not meant or is not built for a long lasting relationship ne commitment. Because munhu atori insecure kudhara, munhu yanga ari munhu mutema ndobva azora mafuta ndobva atsvuka. Which means uri mundege yemashanga. Techitoto wakakwira ndege yemashanga. Aive mashanga ndobva yazonzi handege. And iwe uri mudenga uri ameno 5,000 feet above sea level. Then you realize that. What do? Unovhura kana parachute. Unovhura parachute. Saka we have seen a lot of men vakavhura maparachute. After they realize kuti havasi kuzosvika kwavari kuenda. And the landing yacho yange yakazo, because it all ends in marriage. So when you are dating musikana mutsvuku, paunongochimunyenga paya unongochiti kumana ndikapinda apa. Wazopinda paya worealize kuinga hapana kana nezviripo. Ukangoona chinhu chatanga kudekoreta, chatanga kupendwa,
amene kana kwina wakambozviona nyama dzinotengeswa kuma supermarket nyanya muno mu South Africa unana Shoprite. Ukangoona nyama yaiswa ma spice chete iri muma fridge yakaiswa ma spice chitonge yakatobikwa kuti aronge yakatsvukirira, nyama iyoyo yashata. Itori wono unaigocha unoibika unotanga kutonzwa kunga after taste kasingaite. So this is the same that, and it applies also to women. Ukaona mukadzi kunyanya kuisa ma ornaments, kunyanya kuzvidecorate, kuzvidesigner ziya kuti chinhu chaora ichi. Isusu varume ndo patinoda manje pa. But varume vacho hatitanawo futi kutozoona kuti tanyura. Saka ndo panodududza munhu. Vanhu vekunze vanenge vachiona munhu achiramba mukadzi akatsvuka, mukadzi akanaka, then they are surprised. Kuti why munhu ari kuramba mukadzi mutsvuku? Ari kunotora mukadzi mutema kana kuti mukadzi ane beauty iri less. Yes, kunaka kunotooneka, hatingavanze kunaka. You can actually see kuti mama ex evanhu aya akanaka. But unenge uchida kubuild an empire. Wozoona kuti I cannot build an empire nezvidhina zvakadaiwo. Zvakafanana nekudya chibage chikenga uchifungidzira kuti chaiswa kare. Ndo kala yacho. Kana kuregedza kuisa kuregedza kubika madomasi uchita atoibva atsvukirira. Saka ndo fake une kutsvuka ihwo kuvanhukadzi, especially kutsvuka kwekuisira. Kuri very very dangerous. I can tell you that I discovered a lot of things in akadzi, especially very very much beautiful. They tend to relax a lot. They think that beauty yavo ichavaitira zvese, it's going to fix everything. But at the end of the day, panodiwa imwe extra effort yaunoisa iwe as a woman towards your relationship. Because you are going to have kids, you need to build a home. Vana havadyi kutsoka kwamai. That is not going to work, and that's not how it works. Murume unonoswera uku kubasa kumasikati ese wodzoka usiku. Wadzoka usiku mubedroom yamaba mbeda light rinenge rakadzimwa. Utomboone kutsoka kwacho kwemukadzi. Saka uchaona paupenyu hwako hwese wachararama kai. Pa-weekend ndo paunoona chete kuti mukadzi wangu akatsvuka nemakuseni paunomuka. But most of the time hours mazhinji anospenda naye, which is during the night, because during the day unongori kubasa. During the night you are spending a lot of hours uri murima usinga embrace or usinga benefit from kutsvuka kwemunhu iye. So guys, don't be surprised why vanhu vachisiya vamwe vakadzi vana amwe mashepiso. Mamwe mashepi akangonakira mahembo. Hembe idzi dzikazobviswa munogona kutiza panapo unduka kuti yawe nezvamunozosangana nazvo. Saka ukaona munhu hazi azotsvagira chembere yake, atsvagira katsitobhoni rake, munhu iyeye akunyatso kuziva kuti chii chinodikanwa pakunzi uyu munhu mukadzi wekuvaka naye musha, uyu mukadzi wekuroora, mukadzi wekuti mainhingi. Vakadzi vatsvuka vanenge vaifunga kuti vakangwara stereki panguva pamunenge muri mucourtship muchidanana paipa, achifungidza kuti atokugara matunduru zvatoendwa. Anenge asingazoti tsaga watoonera kudhara kutoti number 1 mugoti, number 2 kubika chaiko haagone, basa ndere kugara pamira achikwenura makweni nekuzora mafoundation iwe makeup nemaweave nekutarisa patemu kuti weave yakachipa ndeipi. It is so sad. Apa iwe unoita ndoda kutovaka musha nemunhu. Unozofunga manje kuti vana vangu manje vandozvara nemunhu akadaiwo. Vanosurvive here cyclone. Uzoona kuti vana havasurvive cyclone. Saka pane pakaipa timu rangu. So anyway, that was the video for today. Why? Vanhu vari kurwa pa social media zvichinzi X ari bita zvazodai. No. Mukomana ari kufara. That's all I can say. Mukomana ari kufara. Don't forget to subscribe. Don't forget to follow our Facebook page. Yes, I.